Makadiva diwa vateereri, tinokugamuchirai kune chimwe chirongwa cheZim Facebook Secrets and Confessions. Ndinongoda kutenda avo vari kutisapota vanoramba vachingovhiwa mavidheos edu nekuita malikes pamavidheo edu. Ndinokukurudzirai kuti please subscribe to our channel. Regai tibva tapinda muconfession yedu yekutanga muzuva ranhasi. Hanzi makadii mukomanashi, ndini ndamboposta confession yangu yekuti ndakavenga amai vangu. Ndazoona kuti ndanga ndava kutukwa mucomment section vanhu vachiti ndiri muroyi. Asi ini ndinoda kutenda vose vandituka because ndazokwanisawo kudzamisa pfungwa dzangu ndikaona pandanga ndakatadza. Asi nyaya yangu yakamira sekudai. Kubva ndichizvarwa ndakaudzwa kuti amai vangu nyakundibereka havana kumbogara vandifarira. Ndichiudzwa zvinonzi amai vangu pavakandizvara vakabva vaita depression. Hanzi nedzimwe nguva vaitomboramba kundiyamwisa vachida kuti ndife nenzara. Saka mukukura kwangu hanzi ndakangorarama ndichimwa mukaka wemombe. Amai vangu vaisada kuti ndiyamwe zamu ravo. Ruvengo rwaamai vangu haruna kana kuzombopera kwandiri kusvika muzuva ranhasi. Ndichiri mudiki kudaro, amai vangu vaiti vakatanga kundirova waifunga kuti zvimwe kuda handisi mwana wavo. Ndaiva nasisi vangu iyo yaiva first born yemumba medu. Sisi vangu vaiva favorite yaamai vangu. Amai vangu vaiti kunyangwe sisi vangu vakabika sadza mbodza, vaitanga kurova ini nehanzvadzi yangu, voti the reason mwana wangu yaita kuti abike sadza mbodza inyaya yekuti hamutsvaki huni dzakawanda. Kana tava kunorara, sisi vangu vaiva nemablankets avo anga akanaka zvisingaiti, asi ini nehanzvadzi yangu taipiwa zvimachira zvinenge zvakasakara. Ndakazotanga kugona kubika sadza ndofunga ndichiri grade 2. Sadza iri randaibika raitodyiwa nemhuri yose. Ndichibika kudaro, sisi vangu vanenge vatori bhizi vachiita nyaya naamai vangu vasingadi kundibatsira kana ka1. Hanzvadzi yangu yakazotiza payakatanga kuita grade 7. Kusvikira muzuva ranhasi hapana kana anoziva kuti aripi. Pakatiza hanzvadzi yangu, baba vangu vakazosara vakabatwa nechirwere cheBP vakafa. Nekuti hanzvadzi yangu ndiye ega aiva mwana wavo mukomana. Ini ndakapedzisira kudya chikafu chinogutsa parufu rwababa vangu. After nhamo dzababa vangu dzapera, ndakatanga kurarama senherera, asi amai vangu vaiva vapenyu. Mazuva mazhinji ndaiti ndikaita mistake semwana mudiki, sisi vangu vaibva vatumwa kunotsvaka shamu, vouya neshamu hombe, ndobva ndatanga kurohwa. Ndaiti kana ndapedza kurohwa ndobva ndatiza pamba ndotanga kuchema ndakagara padhuze nepakavigwa baba vangu. Takazoti takura, sisi vangu vakazonowanikwa, ndofunga about 4 times vakazotanga kurwara nekuti vainge vabatwa chirwere cheshuramatongo. Vakazofa, asi parufu rwasisi vangu, amai vangu vaichema vachiti, nhai Mwari, manditongerei kudaro, shuwa here Mwari mungatora mwana wangu ari 1 ega, tarisai kuti handichina kana mwana pasi pezuva. Ndichinzwa mashoko awa, ndakatanga kuchema zvisingaiti. Fast forward to today, ini ndakazowanikwa, but ndini ndiri kuchengeta vana vasisi zvese naamai vangu, saka ndinonzwa shungu nezvese zvavakakura vachindiita. First period yangu chaiyo ndakashaya kana munhu wekuudza. Ndakatanga kubleedha ndiri muklasi. Ini nekusaziva ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda ndakuvara. Ndakabva ndazadza dhirezi rangu rose neropa rikaita red kumashure. Ndakazoti ndava kubva kuchikoro, ndakafamba ndichisekwa nevamwe vana. Saka pose pandinotarisa vana vasisi vangu, ndinonzwa hasha nezvandakaitwa kubva mukukura kwangu. Now ndakura kudaro, ndakazoitawo utsinye ndikaenda kuno umwe muprofita wenguwo tsvuku. Muprofita uyu akabva andigadzirira umwe munamato akandipa neimwe mbiya.
akandiudza kuti mbiya iyi endai nayo mutsvake panenge pachitanga kuvaka mujuru, then munobva makwidibira mbiya iyi mobva matanga kutaura zvamunoda. Then mujuru pauchatanga kuumba churu, uchaumba churu pamusoro pembiya iyi. Zvose zvamunenge makataura zvinobva zvaitika. Ini ndakaita sekudaro, ndikapinda mune kamwe kasango ndikatsvaka painge pachitanga kuvaka mujuru, ndikakwidibira mbiya iya, ndikatanga kutaura zita remwana wasisi vangu. Ndakataura ndichiti, iwe kutanga nhasi, kukwidibira kwandaita mbiya iyi ndiko kuvharika kwechibereko chako kweupenyu hwako hwose. But today I regret nezvandakaita. Ndakazodzokera kumasvingo kuya kuna madzibaba vaya ndikavaudza kuti ndinokumbirawo kuti tiroyonore zvandakaita mwana wasisi vangu. Takazofamba namadzibaba ava mukasango aka, but churu ichi takachishaya. Madzibaba vakabva vati izvi hazvisisina reverse kunze kwekuti kana iye azofamba ega. Mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo mubvunzo wangu kugroup, nekuti ndine mashoko andakaudza amai vangu pavakandikumbira mari yechikafu. Ndichiri mudiki, amai vangu vaigara vachitaura zvinorwadza kwandiri nehanzvadzi yangu, vaiti muri mamistake, asi kuna sisi vangu vaiti you are a blessing. Saka pavakazokumbira mari yechikafu kwandiri, ini ndakabva ndavapindura ndikati, endaika pablessing renyu ramakaviga pachuru. Handiti munoziva kuti blessing renyu rakafa neHIV, chiendaika munogwadama mukumbira chikafu. Mashoko awa ndakamataura nenhau yekuti ndine shungu, asi ndinokumbirawo kuziva kuti mashoko awa andakataura handina here kupara ngozi. Ndinotenda kune vachabatsira. Regai tiende paconfession inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, please ndipostei makaviga chitupa changu. Ini ndinoshanda ndichiita zvekuba. Nguva zhinji tinoshandira muCBD muHarare. Pandakatanga kuita zvekuba, ndakaenda neshamwari yangu kuMalawi. Takasvika kuMalawi kuya, takabva tabikwa zvekuti kana tava kuba tisabatwa. Takazopiwa zvimwe zvimaarmband. Chiarmband ichi ndinochipfeka kuruoko rwekuleft. Then mukufamba ndikasangana nemunhu anenge ane mari yakawanda paari. Chiarmband ichi chinobva chatanga kushinya muruoko rwangu. Ndinobva ndatoziva kuti munhu uyu ane mari, tinobva tatanga kumutreka tobva tamubira. Dzimwe nguva tinofamba mumalocation tichitarisa kuti imba ingava ine zvinhu zvinobika, ingava iri ipi. Zvazvinoita ndezvekuti ndikadarika pamba pekuti panenge paine mari yakawanda, armband iyi inobva yatanga kushinya, tobva tapinda topaza imba iyi. Kana pane mari inenge yakavigwa, ini ndinobva ndangonanga direct pakavigwa mari iya, mungava mumatress, pasi pesofa, ndinongonanga ipapo, zvekuti vanhu vepamba ipapo vanotofunga kuti maybe vabirwa nemunhu wekuziva. Dzimwe nguva ndinogona kuroteswa kuti muchitungwiza pahouse number yakati pane mari yakavigwa. Muhope imomo ndinobva ndatorakidzwa nepanenge pakavigwa mari yacho. Tichingosvika pamba apa, vanhu vepo vanogona kungovarayirwa vobva vangokanganwa, madhoo akashama, kana kuti munhu anongonzwa kuti regai ndimbonotenga drink patakishop, obva atosiya mukova wakashama. Regai tiende paconfession inotevera. Hanzi, hello Nashi, please share for me my secret. Nezuro ndakati ndichibva kubasa handina kumboudza mudzimai wangu kuti ndava kuuya kumba because of poor network. Ndichingosvikawo pandinokwirira makombi, ndakaita lucky ndikabva ndawana mota nekukasira. Ndasvika kumba ndakaona matoyi emwana kuti ainge ari panze, ndikatenderera imba yose ndichimanhonga. Saka ndakati ndasvika padhuze nepabedroom window redu, ndakanzwa mukadzi wangu achitaura pafoni. Mukadzi wangu aitaura iye achiti, I miss you shamwari already.
Mukadzi wangu akaramba achingotaura hake pafoni nemunhu uyu because ainge asingazive kuti ndainge ndakamira pahwindo ndichiteerera zvose zvavaitaura. Mashoko aitaurwa nemukadzi wangu akandirwadza zvisingaiti. Kunzwa mudzimai wako achiudza umwe murume kuti nhasi shamwari wandisvitsa mudenga rechi10. Ndakazotenderera ndikadzokera kumukova wemba. Ndakakosora-kosora ndichiita kunge munhu ainge achangosvika pamba. Mukadzi wangu paakandinzwa akabva angodropa call iya, akabva auya kwandiri achimhanya, akandihaga, akandikisa. Saka kubva nezuro handina kana chandakambomubvunza kana kumurakidza kuti pane zvandinoziva, asi zvinhu izvi zviri kundidya mumwoyo mangu. Ndinokumbirawo kuti mundipewo maadvice kuti ndoitawo sei nekuti mukadzi wangu ndinomuda. Regai tiende paconfession yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, ini ndinogara muSouth Africa kuPretoria. Ini ndakasangana neumwe mukadzi tiri munyika muno memuSouth Africa. Patakasangana mukadzi uyu haana kumbondiudza kuti iye ainge ane murume. There was one weekend yaakazouya kusleep over, then pakabva papinda phone call, iye akadaira. Chakaita kuti adaire, it was because she was expecting a call kubva kushamwari yake, saka namba idzi dzainge dzisina kusevhwa, saka akangofunga kuti shamwari yake yainge yakumbira imwe phone kuti imufonere. Paakadaira ndakanzwa kuti izwi raitaura raiva izwi remunhurume. Murume uyu akabvunza akati, ko, zvandiri kukufonera usingadaire chii chiri kuitika? Ndafonera wani vamwe vanhu vekumasowe vati nhasi hakuna chechi, ko uripi? Iye mukadzi uyu akabva ati, ndiriko ini kuchechi, asi kungoti nhasi tapindira kusosha nguve. Apedza kutaura pafoni akabva afonera shamwari yake, akabva ati kushamwari yake, kana baba vekwangu vakafona vaudze kuti tiri kuchechi tese. Ini I was shocked neunhu hwake. I asked her kuti why usina kundiudza kuti uri mukadzi wemunhu, asi iye akangondivhara-vhara vatatotanga kuita bonde. Takazotanga kugara tose, asi masvondo apfuura imwe shamwari yake yakabva yandiudza kuti mukadzi wako uyu akabvisa nhumbu dzinokwana idzo kuita 3. Shamwari iyi yakabva yandiudza kuti nhumbu yekupedzisira yanga isiri yako. Izvi zvinhu zvakandirwadza zvisingaiti. Mumwe musi shamwari yemukadzi wangu yakandisendera meseji paWhatsApp. Yakabva yanditi, unoziva here kuti mukadzi wako ari kunwa mapiritsi echirwere? Akati kana uchifunga kuti ndiri kunyepa izvezvi, tarisa mujaketi rakati uchawana mune chibhodhoro chemapiritsi, nekuti mukadzi wako ari kuti akanganwa kunwa mapiritsi ake. Ndakatarisa ndikaona zveshuwa kuti mujaketi iri maiva mune chimwe chigaba. Ndikatora mapiritsi aya ndikarakidza vamwe vakati mapiritsi echirwere. Mukoma Nashi, I am so stressed. Ndamboenda kuchipatara ndikatestwa, but ndazonzi ndidzoke futi after 3 months. Pandabvunza mukadzi wangu kuti ko mapiritsi awa ari kutsvakei muno, iye abva atanga kurongedza mabhegi ake akanditi haachandidi. Izvezvi kutaura kuno angobuda, handizivi kuti aendepi. Please notify me when we have posted. Regai tiende paconfession yedu inotevera. Hanzi makadi mukoma Nashi, please vigai chitupa changu. Ini ndinoshanda pane imwe kambani inoita zvematracks, saka ndinoshanda samakanika. Asi ini ndakaitawo zvekuromba. Kuromba kwandakaita ndakaitira kuti ndive munhu anoremekedzwa nemurungu pabasa. Ndine chivuno chekuti kunyange ndikakanganisa pabasa, murungu anokwanisa kungopopota, but ndikangoita mhiko dzandakaudzwa, murungu anobva atonyarara zvake. Zvandinowanzoita ndezvekuti munhu akangouya pabasa pedu akasiya maCVs ake,
akaita laki rekupinda basa. Ini ndinomeka sure kuti munhu iyeye adzingwa basa. There was one incident yandakamboita. Pane umwe murume aibva kwaMutare akauya akatsvaka basa pakambani pedu akariwana. Asi ini ndakarwadziwa nemawaniro akaita basa, nekuti always ndinoda kuti kana uchiwana basa upinde pabasa through me kuitira kuti uzondipawo something. Asi murume uyu akangouya akasangana nemurungu pagedhi akati ari kutsvaka basa, akabva atestwa akatoonekwa kunzi zveshuwa matrack epedu anogona kumadhiraivha. Ndakazoti ndichibva kuleave ndikaona patova nadhiraivha munyowani. Ndakarwadziwa zvisingaiti nekuti track iri ndainge ndine tarisiro yekuti ndiro raifanira kuzodhiraivhwa neumwe muzukuru wangu mwana watete, asi ainge achiri nelearners. Ndainge ndakamirira kuti ndikangowana mari obva azoita class 2 ouya otanga kudhiraivha track iri. Asi ndakazviudza kuti murume uyu apinda basa ndiye munhu wandichagadzirira last number yesize. Nerimwe zuva ndakazowana mukana because track rake rakaita breakdown riri muchivhu. Takabva tatora motikari dzedu dze-breakdown tikanotora track riya rikadzoka kuworkshop. Radzoka kuworkshop ndakati ndapedza kuita marepairs ese nemadiagnostics. Pandakazodzorera maball joints ndakabva ndaregedza kuisa makingpin ndikasiya zvakadaro. Murume uyu akazouya akatora track akabva apiwa load yake yekuenda kuBulawayo. Akazoti ari muroad maball joints aya akabva akwachanuka. Murume uyu akazoita accident. Aita accident akabva avhunika rimwe gumbo. Ndiko kupera kwakabva kwaita basa rake. Ini paworkshop pedu ukangouya zvisina kana notice uchitsvaka basa ndinokubhejera kuti basa iroro hauriwani, nekuti ndini ndinotesta madhiraivha ose manyowani. Saka ndikaona kuti ungori munhu angobva nemusango achitsvaka basa asina kana kumbopfuura nemumaoko angu, ndinotomeka sure kuti pandinokutesta, nekuti ndini ndinotesta madhiraivha, ndinomeka sure kuti ndakufoirisa basa. Unokwanisa kungoita any silly mistake ndobva ndatokuudza kuti bamunini burukai mutrack nekuti matofoira basa. Kunyangwe ukaenda kumurungu ukada kuripota murungu, ndakatomugadzira. Magadziriro andakaita murungu ndeyekuti ndakatora bvudzi rake ndikaenda naro kun'anga. Bvudzi iri rikamixwa nemamwe mafuta andinosora, saka murungu anotonzwa zvandinotaura ini. Munokwanisa kufungidzira kuti ndiri munhu ane mwoyo wakashata, asi ini ndinongoshandisa shona yekuti chawawana idya nehama, nekuti mutorwa ane hanganwa. Ndichatanga kuita supervisor paworkshop apa, ndaisimeka sure kuti wose munhu auya achitambura awana basa. Asi nekufamba kwenguva ndakazoona kuti zveshuwa mutorwa ane hanganwa. Ukapinza munhu basa nhasi, mangwana chaiye anenge ava kukusvipira kumeso. Saka from there on ndakabva ndameka sure kuti wose wandapinza basa anotopinda nemumaoko angu, uyezve unototanga wabvisa something kuti ukwanise kupinda pabasa. Please Nashi, notify me when you have posted. Ndichatevererawo macomments mucomment section. Vadiwa vateereri, ndiwo maconfessions atanga tinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tungoti happy secrets and confessions. Secrets and confession. Secrets and confession. What was your motivation? What was your motivation? Posta Makanika chitupa. Hey, just tell it I'm a comment section. Secrets and confession. Nation.